Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV with Rubatsiro. Masimba ere sekuru? Alhamdulillah, ini ndinosimba chaizvo. Aiwa, tinotenda sekuru, nguva ndo yange yareba. Aiwa, nguva yareba. Kanini handitakapesa kuenda tese kwaMurehwa. Saka ndatoti ndakabvunza mukoma Robert sondapera. Ndikati naye mukoma Robert, mukomana wedu uya watakaenda naye kwaMurehwa rekupi. Ndino sekuru mukomana ndinaye achauya zvake. Tikati very good. Kana achiri kurarama chete tongotenda Allah subhanahu wa ta'ala nekuti Allah ndiwo vanotichengeta tese. Imi nesu neTV yacho kuti irambe ichifambirira mberi. Saka tinongotenda nyasha dza Allah subhanahu wa ta'ala. Aiwa, tinotenda sekuru, kuri sei kwamutsangadura nebasa? Alhamdulillah, tingangoti pari zvino so vanhu vakaomerwa. Kurwara vari kurwara nokuti ukatarisa vanhu matauriro anenge achiita sekuru ndiri kukumbira andina chandinacho sekuru ndiri kukumbira. Saka isusu hapana zvatingaite tinogamuchira vanhu vakawanda maererano nematambudziko. Asi munhu vamwe vacho unozomboona zvichemo zvavanouya nazvo zvisina nebasa lese anokuudza kuti saka zvinopa kuti vanhu vazopopota kuti naye sekuru kouyu munhu aibuda kuda paTV chinangwa chake chaenda chei because anenge munhu ari kungouya kuzotandara. Asi isusu chinhu chiripo chokuti tinoda kushambadza munhu ane matambudziko kana kubatsira munhu ane matambudziko. Zvinondibatsira inini kuti ruzhinji ruzive kuti sekuru vanorapei. Saka izvozvo ndo chinhu chikurukuru mukoma. Tinobatsira vanhu vakawanda nematambudziko akawanda. Saka alhamdulillah inini sekumira kwandakaita chabola handina pandinoti ndinosara ndinobata Malawi, Zambia, Botswana noti kwese ikoko ndiri kubvunzwa Mozambique kwese ikoko ndiri kubvunzwa ende ndikifamba. Ndosaka mona kuti panguva yatatanga kuenda patatanga kuita matare tafamba nyika dzemuAfrica muno mutakati wandei but ndinongotenda Allah subhanahu wa ta'ala nenyasha dzavo kana vawedzera. Tine muzukuru akatipromisa kuti sekuru ndaikumbira gore ramangwana kuti mukwanise kumboshanya inonzi America mungoona because ndakanzwa mumwe buru wangu kuMalawi akataura akati kuna kakhala koyenera kunali kwabwino kuti ndikaponde kuziko la kwaAmerica. Saka ndinongotenda kuti mudada yake akaimba kanziyo kanondinakidza because ndinonzwa chichewa steleke nechinyanja nechiyawo. Saka alhamdulillah ndongoti Allah subhanahu wa ta'ala vakatitendera tinoenda kundoshanya tichibatsira vazukuru vari kuAmerica. Aiwa, tinotenda sekuru uye ndinotenda nekuti basa kana raakusvika kure kwese kuna naAmerica uko zvinoratidza kuti basa riri kuitwa riri basa rakaita se rakanaka. Asi chimwe chinhu futi sekuru chandinoona pabasa ramunobata kune vamwe vanozouya urwere hwadzama asi nguva yese vaiona vamwe vanenge vachibatsirwa vamwe vachipa matestimonies kuti inini ndakazoenda kwasekuru ndikanobatsirwa ndikapora. Mashoko amunongada kuvapa vanhu ivavo vekuti vanomirira urwere huchidzika kuti vazotanga kufunga kuti chirega ndiende kwasekuru nguva yapera, mungada kuvati chii? Alhamdulillah, alhamdulillah. Unoziva mashoko vataura mushamarari ini ndafarira sitereke mashoko yayo nokuti dambudziko rawatotaura tanga tinayo sondera pera yokuti munhu ziso lake rapinduruka. Vana mwana mumusikana ndo paanomhanya kuti amai vangu ava tikaenda kwachapola zvinopora. Last year ilaki kuti susu tunoshanda nehurumende tunoshanda nemapurisa. Ndinosangwa dzese mareports yangu kana kwava mupengo kana kwava munhu anorwara zvakafanana nemukomana anonzi Pardon iko zvinozvo akuratidzika ende izvozvo akadzokera kumusha kwavo kuchirwere 17 years kurapa munhu ane chirwere chekupfungwa kwakaoma. Asi inini ndakaenda kundopa report police ndikapa Goromonzi ndikapa Ruwa. Asi ndasvika kuGoromonzi muromo wandakaudzwa nemapurisa vakanditi handiti ndimi n'anga yacho here toda kumuona munhu achiuya. Ndakazodzoka naye mukomana anonzi Pardon because akazowanika mapurisa ekuruwa akandidaidza kuti sekuru mukomana awanika ari mudanga rehuku nokuti akangofamba ini ndine ndakarara. Saka ndaudzwa kuti hanzi nemapurisa ekuGoromonzi kuti ati itai kuti munhu iye auye sekuru because mushonga wenyu munawo. Ndakaenda naye futi mukomana ndikati ndauya naye zvisinei kwanga kunenge kuri stage by stage but stage iyo yakandikomborera kuti mapurisa ndakasika Goromonzi ndakaclear dambudziko rokuti n'anga adzirape asi n'anga dzinorapa nokuti chivanhu checho ndo chakatanga. Chipostori vanhu tazototendeuka, mapastors tazototendeuka. Chinhu chakatanga kumunhu mutema kunamata nemishonga. Saka kunamata nemishonga kusikuroya asi
pamunhu wese akarwara kusati kwane mishonga kana michini taingonochera gwenzi remusoro reflu even nyoka chaiyo ikarwisana kana ikakuvadzana inonochera mugwenzi gudo chaiyo rikakuvadzana rinochera mugwenzi saka kureva kuti chinhu ichi chakaitwa naAllah subhanahu wa ta'ala nechinangwa kuti ndo panobuda supu inorapa munhu asi ndokuda kwokuti ini ndinobheliva kuti ndikusungatai ndakuda kukwanisa but unoona kuti ndi pastor kumusha kwake kune ngozi asi kwanisa kudzinga munhu akafa nokuti munhu akafa anonetsa saka isusu tongoti Allah subhanahu wa ta'ala anofanira kuti nzvita nyasha munhu kana apa critical point mutemo wedu wekuzinipa unotaura kuti ngaaendeswe kuhospital kana aenda kuhospital inini senganga yake yanga yamubvumira kuti ndamutambira ndinogona kutendera kuenda kundomuona kuhospital kana ndine medication doctor akabvuma kuti ngazvishande doctor hazvina dambudziko asi chinoitika ndekuti munhu kana chiri chivanhu inini pambedha ndinomutevera asi medication ya doctor achipiwa kuti adye asimbe asi medication yekurwisana neuroyi medication yekurwisana nemaspirits akaipa tinomupa isusu ndanzwa ipapo pamanga muchitsanangura sekuru matobata mamwe matambudziko amunoshanda zvakaita sechirwere chepfungwa nekuti munhu anenge achirwara zvekuti akaroyiwa but still anenge achida kuti apinde pai muchipatara achionekwawo nachiremba vachimurapawo zvepanyama imeme muchimurapawo zvemumhepo zvisingaonekwe nanachiremba komamwe matambudziko sekuru angauya kwasekuru achapola matambudziko akaita sei matambudziko akawanda munoona chinotaura kuti munhu anenge ari pamapirisi HIV chirwere cheAIDS right isusu munhu yeuye akauya munomu tichimupa mushonga wedu anofanira kutaura kuti sekuru ini ndiri pamapirisi echirongwa ng'anga inoziva ng'anga isina uori ng'anga isinga aimumise mapirisi akuna prophet akuna ani anotaura kuti dhokota mapirisi ari kupa munhu aya aitenderwe izvozvo handizvide kuzinzwa nokuti piritsi reAIDS rinobva mumishonga iyi piritsi rechirwere chepfungwa rinobva mumishonga iyi asi kuti kaitiro kacho munhu ataura kuti dhokota haazive zvanoita anenge achinyepa isusu panapa kana tichiti tichibata zvirwere tinobata zvirwere zvizhinji chirwere chepfungwa chirwere chebuka chirwere chekensa chirwere cheasma chirwere cheBP chirwere chekubleeda mukadzi chirwere chekusungwa murume kuti sikarudzi yake kune mumwe atoberekwa akadaro even chirwere chinonzi pudzi pachiblandaya pudzi rekuti mabhoro emurume anozvimba even mukadzi kune vakadzi vamwe vari kusangana pano vane chirwere checonflower yekuti sikarudzi yake inoita rush wamupa mushonga panobva paita tumapundu tunenge tokati unotadza kunzwisisa kuti chii chiri kuitika saka alhamdulillah chinhu ichocho tinogona kuchirapa sekuru tisati taenda kunyaya yatafambira nhasi rimwe dambudziko randinoona ratinosanganawo naro isusu munhu anogona kufona oti ndoda kuenda kwasekuru achapola ndiudzei kuti vanonyatsobatsira here asi tine vamwe vanhu vari kutobva pano vatiri kubuditsa vakupa matestimonies vanhu ivavo tingavapindurawo kuti chii andibvunza kuti sekuru anonyatsoita nemazvo here asi ari kuona mumwe munhu ari kutopa uchapupu hwekuti inini ndakauya ndine dambudziko rakati asi ndasvika pasekuru rakapera isusu mukoma handidi kukunyeperai vane mibvunzo yevanhu hamungaipedzi nokuti maonero anditwa nhasi asiyo maonero anchaitwa nemumwe saka isusu dambudziko isusu ng'anga ese inorapa asi kuti maspirits angu inini chapola nemaspirits ake yakatadza kupindana pamwe nekupona but isusu panapa kana ndichiziva inini mishonga yese andinayo panapa mishonga yekurapa andina mushonga wokurombesa kana munhu achitsvaga mushonga wokurombesa akakubvunza imudze kuti sekuru chapola akataura kuti hagoni nokuti papa handidi kupa nzvenga asi chinonzi kurapa chinonzi chirwere ndinofa ndatadza kurara ndichibvunza girasi rangu kumidzimu yangu kuti ndingamurape sei inini handisi ndinorapa nemagini ndiyo andinobvunza saka inini chirwere chese ndinochigona nokuti ndinotokumbira midzimu ikakundikana midzimu aiwa handina dambudziko because iyo ndiyo yakagara pandiri ndiyo yatadza saka inini ndokuti Allah vape simba vawedzere simba kuti tigone kuponesa munhu shuviro yangu inini mukoma iri pakuti munhu apore ndizvozvo ingave majini ndosaka ndataura kuti munhu kana ari pamubhedha bosi mazuva ano hama yako ikakuzwa kuti weakness yako iri kuchii andoziva kuti weakness yako iri kumapirisi eAIDS saka tikamuita kuti munhu asamwe mapirisi achiramwa isusu totoziva kuti iri jini iri kuda kumuendesa munhu kumakuwa saka vamwe vanototi handidi kuyaona mapirisi ayo asi
ukazomudza ndosaka kuchipata kune mutemo kuti kukansela counseling haina yakuti ndidhokota kana kuti even kung'anga iriko even kumitemo ndosaka muchiona kuti kuzinipa kuzinata tinosangana maprofita ng'anga nemapastors asi tabuda mumeeting mwemwe tinotanga kutukana kuti ng'anga hapana zviripo ng'anga muroyi noti ng'anga yakatedukira kunongedzwa uroyi asi susuwo mazuva akuti maprofita varoyi nokuti ivo ndo vakatanga saka isusu hapana munhu anoita chinhu chisingabatsire munhu chinhu chiripo ndechekuti maboka aya yakamirira kuti isusu tibatsire vanhu zvinofamba zvakanaka alhamdulillah. Aiwa ndinotenda sekuru ndiri kuona nhasi tina baba vatiri nawo ndisingazoni matambudziko avo anga akamira sei regai tinzwe kuti vanenge vachiti chii. Alhamdulillah ini ndinoti aiwa vanotaura matambudziko avo nezvichemo zvavanazvo is a Muslim. Azvire kuti kana akadai so kuti anza aenda mung'anga kuti anza andonolomba aiwa vauya kuzotsvaga rubatsiro kuti vagone kuyambuka. Aiwa ndizvo sekuru regai tinzwe makasimbere baba makadii henyu mukomo. Aiwa ndinofara ini ndoitwa Frank munoitwa wani? Ndoitwa David Sirika. Ndoitwa Yusuf Sirika. Alright. Baba Yusuf ndiri kuona nhasi maashanyira sekuru achapola chii chiri kuitika mukati meraramo? Inini zvakaitika zvekuti mukadzi wangu inini ashaika mukadzi wangu inini ndakazotora mukadzi wechipiri. Mukadzi uyu anga nemwana wakewo kare kane mugore ne3 months. Ndagara naye 1 month 1 week chete. So handiziwo kuti chii chakaitika, mhepo yakandisunukira zvisirizvo. Ndakazoona mukadzi akungouya nemapurisa kuti ndarepa mwana uyu nini nekunobuda netsvina. Chwa inini ndingarepe mwana karusvaka mwana kari pazamu nekunobuda netsvina. Ndakanga ndashaiwei inini asi mapurisa havana kundinzwisisa vakabva vandisunga ndokuenda kumatare kubhindura. Magistrate wo haana kundinzwisisa zvakare kusvika ati takatonga nyaya yakadaro shonde rapera iyi murume akaita seiwewe akarepa mwana mudiki nokuti mazera enyu imimi ndinomukuita zvemushonga zvokuda kupfuma. Ini ndikati mambo muri kunditonga kuti inini shuwa ndingarepa mwana uyu nekunobuda netsvina here zvikanzi ndizvo zvikuitika munyika 20 years jeri. Ndakabva ndaendeswa kujeri kuyu saka jeri manje ndakazobvisa makore anoita 6.8 ndikusara ne13.4 ndaendeswa kuchikurubi maximum prison. Kuchikurubi ndofunga ndagarako ze7 years kusvika ndaclassifyiwa ndikaendeswa paHarare Central Prison gore rapera musi wa7 January 2023. So ndapedza gore iroro tapinda mugore rineri January kuda kuti ndanga ndani 9 years ndiri mujeri. Ndo patakazonzwa nhau amnesty zvichinzi kune avo vakwanisa 1/3 esentence yakatongwa iwo ndanga ndasvikitsawo ndokubuda kwandakazoitawo inini mujeri. Ndabuda mujeri ndakabva ndangoenda straight kumasjid kumbari naSheikh Kasim. Sheikh Kasim vakabva vazofonerawo Sheikh Yusuf kuno kumutangadura pacountry harvest kuti kuri kudiwawo munhu webasa zvokuti ndakazosangana nemunhu wekumusha uko ndakandapuhwawo kafoni kandiri nako kanaka kambudzi aka ndikatengerwawo laini iyo yandiri kushandisa. Ndo pandakati kasvika kumba undipirowo vana vangu atoti makicheni enyu ese aya yakadona mukadzi akatakura zvinhu zvese zvakasiwa nemuchakabvu hembe pandiri panapa handina magumbeze handina mapoto handina. Ndakatopuwa gumbeze rekufuka naSheikh Bokohan vakatozienda kumesa kwaari kushandira izvezvi. Saka pa3 months dzandapedzawo ndiri kunoko handisati tapuhwawo kana pei. Saka ndakazosangana naSheikh Chapola marimwe zuru aya ndatumwa naSheikh Yusuf kuzoisa chigasi chibhotoro gasi chii kumadeko ndiri kufamba. Saka ndanga ndakapfeka zvangu izvozvi zvechichagwa isi ndo ndasangana nasekuru Chapola ndikavatsanangurirawo vakazonditakura nemotokari kusvika kumba ndikatsanangurira nyaya yangu yese mamirire yakaita ndokuzonditi ndiuyewo kuno kunhasi ndisanganidzane nemimi nditsanangurire dambudziko rangu. Ndiro dambudziko randiri naro. Ndakakosungiswawo ndisina kana maka. Mukadzi wangu inini akafa akandisira vana paita Tafadzwa, Denzel, Trish naDiana. Diana akamusiya ne6 months. Denzel akafa ane 4.5 years aliko kumusha. Ndakangonzwawo kuti ari kuendeswa kuchikoro naMP Raratsa. Ndakamusiya kari grade 2 izvezvi kana achiri kuendawo mberi nechikoro
MP wao achimudzidzisa kureva kuti mwana iye anofanira kunge ari form 4. Mona saka communication ndiyo iri kunetsa ikoko, foni inonetsa havanawo, plus masaisai kwedu kumuzarabanu inonetsa zvototi ndiri kuchema kuti hama dzangu mamuslim inini ndiri muchawa kumusha kuMalawi iko kumangochi ndiko kwandaberekerewa inini kuti ndisvikewo nzvimbo ino ndakasangana nasekuru Chapora kuti ndikwanisewo kuti ndibudewo paTV nditsanangure nyaya yangu kuti hama dzangu ndapota ndibatsirewo kana mari patiri panapa anti chokudya chose totobatsirawo naSheikh Yusuf kubasa koko andiri kushanda kungoshandirawo mahara but 3 months hapana kana munhu akapiwa pay. Ndafika pamanje so ndotenda ndodambudziko randiri naro ndibatsireiwo hama dzangu ndapota. So Sheikh Chapora vati vachandibatsirawo nemagombeza 2 nezokupfeka nebhutsu, so vamirirawo kuuya kwomudzimai wavo vafambawo rwendo kuti ndibatsirikewo. Ndatenda hama dzangu ndibatsirei, ndiyo mashoko yangu chete. Aiwa, ndiri kuinzwa nyaya baba. Ndichida kudzorera yangu kumashure. Ukama hwenyu nemukadzi uyu chakazomusvitsa pakuti akugadzirirei mhaka yakadaro? Makanga manetsana here? Chii chaitika? Inini ndakatoudziwa pandaifambira musikana nababa achipo kukwedu kumuzarabani. Akati munoona uyu musikana uyu akapuwa nhumbi namurume uyu hanzani zita rake kunditiza. Saka akatizomusiya pfungwa dzake hadzina kukwana. Ini ndakaona sejerasi manje muti ndakutera kamiri wakanaka kachiso kamushe ndikati majerasi aya mona, but ndisingazive kuti ndiri kuudzwa chokwadi kuti uyu munhu haana kukwana dzake muchimuna akadaiso pfungwa dzake dzakafanana naamai vake hadzina kunyatsokukwana mushe. Ndakazogutsikana inini shuwa kana ndimiwo mukoma ndingaite repu kesi kamwana kane gore Neku nobuda netsvina ndichisiya mai vacho ndagara naye 1 month 1 week chete. Mosha yacho ndei nini ndazvishairirawo inini kusvikira ndisvike pakusunga. Asi panoitika mhaka dzakadaiwo, so vana vanonotariswa kuti akabatwa here zveshuwa kana kuti medical report ndinayo ndikatofotokopesa kumaximum kuhararise kuchikurupi ndikatoshetsa she Musa Mgochi ndio akatozondibatsira kuenda kubhindura control record iyo ndatotongwa kare. Asi mvunzo wangu inini ndakapa Magistrate William Bila ndakanitonga inini kuti mambo muri kunditonga here musina medical report here? Ko kana musina medical report madi kushedza doctor wacho yakaona mwana apa muri kundinonotsa ndifana kunge ndichiteta zvimwe zvinhu kushandira vana vangu kuti vadzidzi ndini baba ndini mai wavo vakafa, kutora mukadzi kuisa pamba kuitira kuti vana kabva kuchikoro vanonawo chikafu chabikwa pambawo panererukawo. Ipapo mazuva ayo ndopandashandira Commissioner Augustine Chiuri. Basa rangu ndire cooking, ndikabvira mugarden boy, house boy kusvika pacooking. Ndashandira varungu, makaradi, maindia kusvika ndishandira Augustine Chiuri. Apa ari kundida basa ndokutsvaga mukadzi muno nemuno kuti vana vaone kuchengeteka. Ndo mamiri azvakaita. Vanhu vazhinji kana munhu ambopinda mukati meusungwa sekutsanangura kwamuri kuita kuti imimi makaita kupomedzerwa mhosva, asi vanhu vazhinji panobuda munhu mujeri kana kuti matikati mukati, vazhinji havamutambire zvakanaka. Musi wamakabuda imimi makatambirwa sei, zvichida pamwe nehama kana kuti nemhuri yamakanga masiya muchipinda mukati meusungwa? Inini ndabuda mujeri. Chandakatanga kuita inini ndakaenda kumasjid kuMbare kwa Sheikh Kasim. Ndiko ndakaona kuti kwakasununguka ndikwanotambiwa chichero changu. So vana vangu inini ndivo vari kumusha kumuzarabani. Munin'ine wangu aiva akanigamuchira zvakanaka nekuti anozivawo unhu wangu nemagariro yangu. Asiwo anogarawo payadi. Munova maindia manje havadi vanhu kumayadi kwavo ekudzimba dzavo. So kana muenzi auya 2 days 3 ngaende havadi vanhu vari mudzimba dzavo. Saka inini ndakabva ndangonanga kumasjid ndopandakaona Sheikh Kasim kuti ndiko kwandakakwanisa kubatiwawo ikoko kusvika vazondiriferya kuuya kuno kwaSheikh Yusuf. Ndopandiri nhasi. Asi mudzimai uyu achiripo? Mudzimai uyu akaenda zuva iro rakabva aenda. Akatakurira zvinhu zvakasiyiwa nemudzinangu muchakabva. Uyo mwana wakawaiti uyu wandakasangana naye nini mutown
akataura kuti akatoisa zvinhu mungoro akatakura akaenda dzimba dzenyu 2 dzokuvakawo nedhaga repachururi maround kitchen so tichiisa matenga nekuisa uswa iye dzakadona dzimba idzi saka idambudziko futi kwandiri ndopana ndichida kubvunza kuti saka zvino haizi mhosva here futi yekuti ari kutagura zvinhu zvakashandwa nemushakabvu zvaasina kushandira iye ndodaira kuti kana vese machawa vandinogara nawo kubvira kumbari masjid vaitaura kuti musiyei zvakadaro musiyei so usibani atala ameti mapempela vanoziva maitiro wachaita imimi makabuda zvakanaka chimusiyai so chiregedzai kuda kumutsvagira zvimwe zvinhu futi zvakatakura izvozvo musiyei onai makore amagara 9 years saka ndabva ndangosiyawo so asi makanga makagara sei mukati meusungwa nekuti vamwe vanhu vane picture yekuti muusungwa hamugarike kune nyaya dzeunzi vanhu vanobikirwa sadza rine majecha rine chichi kunyepa kujeri hakuna izvozvo ndagara pachikurubi apa jeri wombesa muno muzimbabwe chikurubi ndagara inini 7 years sadza ndizvozvo kane kari kadiki diki so nekuti pakawandiwa more than 3000 people bhinzi 7 uchita kubhinzi uchita kurumira so kuti kudya nenyama so upuwa zvimvura hobo ndo jeri asi kugara kwacho kana uri nhubu unenge wapapasa magadhi ndo panozonyepa vanhu paipai kuti kujeri kunopiwa vanhu sadza rine cement ndadai ndichiri mupenyu here ndadai ndakafa kubuda kurohwa nemagadhi jeri kunyanya ngochana kuputa mbanji unhubu kusateerera kana kudherera magadhi jeri zvinopa kuti upe basa magadhi jeri kunorohwa munhu wekujeri hakusi mushe kubuda mujeri kuna panze ngodzi yamoto ndosarari inhawe yekurohwa pasi petsoka nemagadzikwa kunyanya nyaya dzengochani idzi niwa avo vanoputa mbanje zvinopa changu inini ndaizvichengeta mwari anochengeta anozvichengetawo saka inini ndaizvichengeta kuti ndibudo ndiri mupenyu kana mwari achindichengeta ndionane nevana vangu kungopawo respect kumagadhi jeri wayo vechikadzi vechirume tingotiwo mbuya kudiki so kana kaitawo chichemo ndaiendawo vainditambira nokuonawo nezera randiriwo uye nokuvapa riremekedzo muchitsanangura ndanzwa muchiti basa ramunonyatsoziva nderekubika makambobikirana komishina Augustine Chiuri nevamwe varungu vakasiyana siyana zvichida pamwe pane vari kutokuonai izvezvi sekutaura kwatiri kuita vari kutsvaga munhu anobika handiti asi kune vamwewo futi vanogona kuti inini ndiruda munhu anondibatsira basa ndeapi mabasa amuri kutarisira kuti kune avo vari kutsvaga vanhu vanoda kushanda imimi munokwanisa kuriita inini chamuka inyama nokuti kubva pa9 years ndagara idzi ndiri muusungwa asati ndaonana nevanhu asati uyu musikana wakasiyiwa ne6 months ari kwatusapo panambuya izvezvi ndikuda kuti ari 36 ndekudzidziswawo namadzitezo yangu saka chero basa raita ndinongosevenza ndiwane iroro remudzimba risiri cooking chero basa ndinongoshanda kuti ndikwanise kugadzisa dzimba dzakadona idzo kana mhepo iyi pamwe semunhu kufa kuita mukadzi wangu inini handisati kumutamba guva saka kuti ndikokusungwa kukaita chonzi handizive mukomo hakuna zvakapisa kudare kuti ndingade pakamwana nekunobuda netsvina kana negore kari kuyama handipenge kaini kunzwisisa kwandoita inini iko zvinezvi mumajeri vane program yavari kuita vari marehabilitation programs ndezvipo zvimwe mimi zvamakadzidza mabasa ekuti munoti inini ndinokwanisa zvekuti vari kuona vanoti rega nditore Sheikh Yusuf ndishande navo ndakazotanga inini kukanzerwa paRight Central Prison kungoti maofisi yacho masta yawo anomutiza taingoti mbuya ndizvo vamwe vacho vaitwa my junior vekuriapo nana mutata matato ikwa nevamwewo vataipawo mazita pakukanzira kwavaitiita tichiti vana CID mutorashanga tichingodai so aiwa vaitese kundikanzira chaizvo izvo kuti kana wabuda panze Yusuf sisiyana nazvo zvese zvozvizvi regedza kuda kuita hasha
tataone zvibatikeri ona makondemu ari mudenga ihasha zokuti unozozofunga kuti ndakaitei wamudenga saka iwewe vimbika usiyane nazvo saka vaigara vakandikansera kubva ipapo nazvino uno kushayiwawo kana kuti ndiende ndinovaona haiwa handina dambudziko iroro kana iyewe yakandisungisa handina dambudziko naye ini handisi mwari ndivanodi ndivanoranga woga munamato wangu ini ndokuti makazviita nekuda kwenyu saka ndadzoka ndiri mupenyu ndichaonana nevana vangu mune zvamushoka nazvinhu zvangu zvadii zvavhurikawo ndizvozvo nyaya yemabasa taitaura nditi chimwe chinhu chandandoda kunzwisisa sekuutsanangura kwamuri kuti kwamuri kushanda izvezvi havasi kukupai cheuviri chekuti murarame nacho handiti muri kurarama nekupiwa chikafu nhasi uno mataura futi kuti sekuru achapola vati vachakubatsiraiwo nemagumbezi ndezvipi zvimwe zvamuda kubatsirwa nazvo kuti ugaro hwenyu hunge hwakanaka semunhu achangobva kubuda mujeri muruda kubatsirwa nei nemhuri yeZimbabwe zvichida pamwe inhumbi zvichida pamwe chikafu chaicho zvii zvamuri kutsvaga zvikuru zvekuti nhumbi nemariwo shoma kuti ndikwanise kuvakisawo makicheni iwayo 2 akadonha mabhridha yacho nesimikanikwaonawo 4-5 bag cement vondivakira imba iyoyo vanoti uyo project akandivakira kicheni iyoyo akandibhadharisa $60 $60 kuvaka imba iyoyo achizobhadharawo utakabwe vakaimukanyira dhaka ndiri kubasa ndichimupachi mari iyoyo nokuzongotsvagawo kana $20 yekupawo munhu wokundimwetera uswa kuzopfirira basi ndo zvimwe zvikuru kutiwo kana ndakuzoendawo kumba ndoziva kuti ndikupindawo mupi kana zvazovhurikawo ndozovakawo kana 3 room 4 rooms hungo zvadii zvagadzikanawo zvakanaka aiwa ndinotenda shekiso vanoda kukubatai vanoda kukupai rubatsiro vanokubatai papi vanondibata ndiri pamutangadura paAbato namba dzangu 0775 982 100 0775 982 100 zita ndinzi Yusuf Sirika. Aiwa ndinotenda baba ndine ruvimbo futi rwekuti Mwari vachiita sekuda kwavo mukosangana nemhuri yenyu yamataura kuti kubva zvandabuda handisati ndasangana nevana vangu. Mhuri yeZimbabwe ndoiziva iri mhuri ine rudo. Ndine rutendo chairwo rwekuti zvinovhurika. Ndinotenda mukoma ndinotenda. Ndinotenda zvikuru. Tenda. Aiwa tinotenda. Sekuru ranzwa nhoroondo ndizvozvo ya Allah subhanahu wa ta'ala munomu mumatare munomu mukoma hatina kungogara mumatare ndizvozvo tinofamba nyika tichisangana nematambudziko so vanhu vazhinji vanombondibvunza kuti imimi sekulu achapola munongobatsira marudzi munomu chete chete iyi hama yangu so isusu kana taona munhu achifamba mutemo wangu inini ndinopa salamu nyangwe ndine kepisi iye ane chisoti ndikangonzwa wedhi rekuti uyu mumuslim ndine rudo naye zvakanyanyisa saka ndakatofamba ndikaperekedza ndikati no shah ndoda kuona pamugere ende ndoda kuona pamukutaura kuti mimi mune dambudziko ndoda kuona nemunhu wacho ari kukutarisirai alhamdulillah zvakandibatsira zvakanyanyisa kusvika ndisvike ndikaisa dare iroro mudare remba mangu kuti isusu tigone kubatsira seYusufu saka tine zvatichakwanisa kuitawo kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndiye zvaanoda akusi kuti ndikuitira kuti ndionekere kana kuti ndiri kuti ndinazvo aiwa handina vanoda kuvabatsira mavanzwa matadza kuvawana sekuru Yusufu amusi kugutsikana kana kuti amuna chivimbo chokuti semunhu anga akabva kujeri munobvunza sekuru chabola sekuru Yusufu ava havasi kuti nyepera here makapaona here pavanogara alhamdulillah kana ukadriver mota yako uchiti ndoda kundovapa but isusu sekuronga nekuona munhu kana akabva kujeri ukaona achipedza 3 months akagara pafamu yemwe munhu asiri kuwana pay saka isusu tikutotarisira kuti maybe Allah subhanahu wa ta'ala akanditendera tovachinja tovasweredza pedyo kuti tigone kufamba nawo tigone kuti because munoona kuti munhu abuda mujeri 3 months ndakagara nemwana mumwe akabva same time navo ndofunga vanhu vakazhinji vakamuona paTV
mazuva acho iwayo ndio mazuva aifanira akawanika sekuru Yusuf Sheikh Yusuf akabuda para pamukoma anonzi Paddington angani 17 years ali 17 years ali mental disturbance achipenga saka mukomana anonzi Paddington akaenda kumusha kuwedza kumusha kwawo iko zvinozi akubatsira mai ake mabasa but atina kuziva kuti chirongwa chekujeri chine mhuri yachakatakura hama dzangu vanhu vakana vafa kujeri achapola varipo vanobatsira zvimwe nezvimwe vanaro ruoko rinotambanudza sekutaura kwavaita ndichabvunzawo pana vamwe medhemu vari kuchengetawo vanasikana nderera dzakafirwa naamai because uyu akafirwa naamai baba akabva enda kujeri nenhau yekuti ranzi repugesi izvi chokwadi china ivo Sheikh Yusuf kuti izvi zvavapupura pamberi peruzhinji rwezimba renyika yese kuti handina kuzviita zvinozikana naAllah subhanahu wa ta'ala mutemo waIslam ndosaka mavanzwa kuti vataura kuti zanzi Sheikh ndinotenda Sheikh vekumbare vakabudisa mulomo kuti usarwisane nemunhu usanetsane nemunhu zvehasha zvina kwazvinoenda wallahi kana uri muslim uchita hasha dzimwe hasha dzinoita kuti magistrate akupinze mujeri iwe usina muswa sekupupura waita kuti hasha ndo dzandakaona pana Sheikh Yusuf ndichitanga taura nawo kuti vakandaridza kuti munhu wokuti akapiwa maadvice hasha dzawo dzikakura avachadzoreka saka 9 years uchisiya vana chisafa vari kunze ndinongotenda kune vabereki vakachengeta vana na vese kune mhuri yaSheikh Yusuf Allah subhanahu wa ta'ala inini babangu akabva kuMalawi kumangocho kwavataura ndichawana mukana wekudrive mota tofamba kunosvika kubva kumuzarabani kunosvika pane Mwana tonzwisisa kuti Allah subhanahu wa ta'ala diziri kana chikwanisa kunditendera kuti ndifambe nawo ndione pese paanenge tasvika tichataura kuti sekuru Sheikh Yusuf nemusha wacho tichakutakura mukoma kuti tisvike pamusha pawo munhu wese aone kuti Sheikh Yusuf havana kutinyepera musha wakaparara sei vana vari kurarama sei especially like Mwana ataurwa wechisikana ari kuita grade 6 Allah subhanahu wa ta'ala akamutendera tichaedza kutaura na headmaster nani toona kuti kumwe kuri kuchengetwa pane vamwe mai vakapawo nguva yokutora vanasikana achichengeta vanasikana kutambura bosi kune kumwe kufirwa uyu akafirwa naamai baba ndobva aenda kujeri kule kuti mwana akatofirwa tichaedza kutaura nawo kana vane moyo vanogona kuti aiwa mwana endipei kana iri sechel kana dziri butsu kana zviri zvimwe zvinodiwa kuchikoro ikoko seini ndichabola ndichaedza kuti nditseketudze kuti tiwane kuti mwana awane ende ndinozotenda na MP weku St Albans kumzarabani anondiraradza alhamdulillah ngarambe ane moyo werudo because avasi vese ma MPs alikubuda vachitaurwa urombo ukuthi munhu achibuda pa TV kuti muri yangu because munhu kana babaka aita problem yekuita rape case nevana vese vanongonzi imhandu saka MP raradza alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ngaawedzere masimba nerudo rwacho ende ini ndotosvira kuti ndikavaona ndichavatenda ndichava check hands chekuvapa handina asi check hands ndikamhoresa so ndinonzwa mwoyo wangu kufara kuti nyasha nerugare Allah subhanahu wa ta'ala ndo vanonzi vatungamiriri vanosarudzwa ende vanobatsira president kuwanika MP achipindira muzvinhu zvinobuda mucommunity nemasabhuku swadakallah Muhammad ndinotenda ndofunga chimwe chinhu chandingada kungoti muchenure sekuru vazhinji vanhu vakaona munhu apinda mukati meusungwa havamutambire zvakanaka alhamdulillah imeme muchitarisawo seYusufu kudzoka kwavaita semunhu akapinzwa mukati zvichida pamwe nehasha dzamanga muchareva kugarisana kwavo nevamwe mazuva amaziyana navo iwayaya ava munhu akaita sei ini ndakasvika pamba pavo ngoma ndikaona handina kuona dambudziko because vana vanga varipo madzimai anga aripo but handizozivi kuti iko kuSt Albans mweya wakapinda because munhu kana achishanda mabasa yake kune mumwe munhu anongorwadziwa because mukadzi vakapinda muwanano vakatogarisana mwedzi 1 abva twandirepera mwana wangu nekutoilet saka kuna kuti handizomuziva kuti mukadzi wacho saka iwe sekupupura kwavari kuita kuti even amai vacho asi vakomekedza futi chandazofarira kuti vanhu vakanditsura ini ndikafarira chiso ndikafarira kunaka kwemusikana saka alhamdulillah machawa vekuMalawi musanakidzwe nechiso izvo Sheikh Yusuf paakanosvika saka chinhu ichocho chinotyisa bosi vapupura dai kuti vasina kupupura kuti ndakatsurwa asi vakatsurwa saka pachizezvilo anonzi ndamba kudzwa akaoneka nechi nembonje
Saka chishona chocho chakandinakidza. Saka Sheikh Yusuf ataura kuti ndiri kujeri kuprison. Vapupura jeri remuZimbabwe rinochengeta munhu maererano neunhu wako. Kana uri nubu, variko futi vanogadzira nubu. Nokuti kune vari mugadi jeri vakatotreniwa kuti uite unubu wacho upere. Nokuti chinodiwa. Saka vati zvanzi ndikuzvininipisa ndadzoka ndiri mupenyu. Vanhu musapomere zvinhu zvisimo munyika. Vanhu musapomere hurumende zvaisingaite. Anzi hurumende ine vachengeti vemajeri vakanaka moyo. Vanodzidzisa mabasa, vanodzidzisa kugara kweunhu. Saka kuti kujeri kune vanambuya nyamukuta, varayiridzi, vatongi, asi chinhu chavachema kuti magistrate havana kutarisa document yangu yokuti ndakarepa here kana record yekwadhokota. Saka ichocho ndicho chavakachema nacho. Saka Islam inobva kuti aiwa zvakaitika kana zviri chokwadi kana kuri kunyepa kana kuti vakakuitira utsinye kana kuti pane zvakaitika, Islam inoti zvese izvozvo kana ukabira 15,000 Islam inoti alhamdulillah siyana naye. Saka inongotenda kuti Sheikh Yusuf apupura kuti ndatosiyana nazvo zvese because handichadzokeri kumashure. Chandakungoda ruzhinji rweZimbabwe, ruzhinji vese vagere kunze kwenyika nechi namba madzini zvaSheikh Yusuf havana pekutangira, havana chekudya. Ndakatoona vachitotumwa naSheikh kuti manyeshe munoifisa gasi tiwane kudya. Saka munhu mukuru mukamutarisa ane mhuri asi akati ndapinda pabasa ndiwanewo pay 6 months no pay. Alhamdulillah zvinondisatsidzi. Saka isusu kuno kuti aiwa Sheikh Yusuf tichavaswededza padhuze vachimbonodai kuno kwachidai kuti ati vawanewo mari yokuti tigone kuzoenda nawo vondobatsirika pavana. Vana tione pavari. Munhu kana munhu akuziva kuti ndiye Yusuf waona paTV ane mwana wacho, please budai pachena kuti tigone kukutsvagai. Kana inini vakandipa namba dzacho ndichaita follow up ndichifamba nawo. Ndichaedza kuvarira pese patinogona mukoma tosvika panogara mhuri yaSheikh Yusuf. Alhamdulillah. Aiwa, ndinotenda sekuru. Ndinotofarawo futi nekuti vazhinji vanofunga kuti mukati munhu haachatotambirika. Asi ikokoko ndofunga Sheikh Yusuf futi vanobvumirana neni kuti kune statement rekunzi yakatambika jeri rinopera. Ajeri inopera rakatopera Sheikh Yusuf rakatopera plus vakati amnesty kulati president vanenge vatoti vane mhosva vanotoziva kuti term iyi vanhu vamwe vacho vanodzoreka vadzoreka, vasingadzoreka kwana vadzokera 5 years sazakwana unochiona kujeri wozi unenge utoratidza kuti iwe wahunzwe. Saka Sheikh Yusuf ari kutsvaga rubatsiro nekutsvaga mabasa nekutsvaga pekugara. Vane gumbezi vane sheti vaona zera raYusuf, vane pekuchekudya vaonawo magariro aYusuf. Kunze kwakaoma but hama yedu iri kutambula nongoti mamuslims yese vane ruoko handitika vanogutsikana vanogona kupa ndokukumbira kuti Allah subhanahu wa ta'ala ngakuitire nyasha mumubatsire murume uyu watambura wari kutambura. Ende ndakasvika imba yacho yari kugara yacho ndakatovhunduka ndikati pakaoma. Saka kureva kuti matambudziko mwana wechichawa yaMwana, alhamdulillah tinotoda kuti nyasha nengondi dzivagone kuvafambisa zvakanaka. Alhamdulillah. Aiwa, ndinotenda sekuru uye ndiri kuda kuisawo mashoko ipapo ndichikumbira kumhuri yeZimbabwe yandinoziva imhuri ine rudo, imhuri inoisa musoro pamwe chete kana mumwe wedu awirwa nedambudziko, kuti kune vese vanoda kubatsira ngavabate Sheikh Yusuf kana sekuru achapola kuti takaona murume achichema rubatsiro rwatinaro rwakamira seizvizvi, vachivabata vachivabatsirawo. Ndinotenda sekuru. Alhamdulillah.